Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa, ndichiri netarisiro yekuti zvimwe kuda one day zvichaita. Dambudziko riri pandiri mukoma nderekuti kana ndikatanga kudanana nemurume zvinenge zviri very serious, murume iyeye anofa. Mukomana, chinyaya yandiri kukuudzai vanhu vazhinji vanozviramba, asi vemumhuri vava kutozviziva kuti ndo zvinoitika pandiri. Hama neshamwari vose vava kuzviziva. Ndine varume vatatu avo vandakafambidzana navo. Wekutanga mukoma akafa apo pandainge ndichiri kuZimbabwe, ndokubva ndachizoenda kuSouth Africa tikaramba tichingodanana. Ndakazodzokera kuZimbabwe ndikabva ndachizomutizira, but pandakamutiza ndichibva kuZim ndichienda kuSouth Africa ndainge ndichitotiza nekuda kwehope idzo dzandainge ndichimurotera. So nemurume uyu kuti tinge tichizotanga kudanana zvakaitika ndezvekudai, ainge ari munhu wekuziva, ainge achigara munharaunda imomo mandainge ndichigara ndichishungurudzwa ne-ex-husband yangu. Saka ex-husband mukoma ainge ambori musoja, then akabva achizotanga kushandira kwaMutare uko, akatanga kufambidzana neumwe mukadzi wekuMozambique. Ndozvaakandiudza izvozvo. Achifambidzana nemukadzi uya wekuMozambique, anoti iye aipota achienda kuMozambique. Pane pamwe apo paakazorwara zvainge zviri very serious, achiita sekunge ainge abatwa nerukawo. Saka vakabva vachizoenda vari vaviri nemukadzi uyu apa ainge akaroorwa mukadzi iyeye. Vaenda kun'anga, ndopaakabva achizorapwa akachizodzoka kuHarare. Akatomboita sekunge ainge ava kusada nezvangu ipapo painge akabatwa nerukawo. Izvo munhu ainge achitya kuti kana akazodzoka akauya kwandiri ndaizozviona kuti sikarudzi yake yainge yakapinda mukati kungosara mabhora chete nekuda kwerukawo rwacho rwainge rwakamubata. So anoti iye aenda kuMozambique kuya ndipo paakabva achizobatsirwa, ndokuramba achingotaura nen'anga yacho iyoyo. So ndokubva achizodzokera kuMozambique. Adzokera kuMozambique kwava kundichekeresa inini zvinhu zvandainge ndisingazivi, nekuda kuti ndinge ndichitanga kuwirirana nemurume wangu. Paakazouya kumba achindiudza kuti aida kuti tinge tichienda kuMozambique nekuti ainge atanga kabusiness. Akati business haridi kuti unge uchingorana business usina zvimwe zvinhu zvaunenge uchishandisa, mishonga yekudzinga bad luck nekungogezawo nemishonga kuitira kuti vavengi vako vasakwanisa kuzokuparadzira business rako. Ndikati it is okay. Sevanhu vainge vava kuwirirana mukoma, semunhu wekuti ndainge ndakabuda mumastresses ekuti ndaihurirwa nemurume, ndisingawirirane nemurume wangu. I was so happy. Ndikati Mwari kamakanaka, business iri ndo raita kuti nemurume wangu titange kuwirirana sezvatava kuita. Ndakaendeswa kuMozambique ndisina kana chandainge ndichiziva. Tasvika kuya ndikabva ndatanga kungoitiswa zvimwe zvinhu zvandainge ndisinganzwisisi. Apa kwainge kuri kutozvichekeresa kwandainge ndichiita. So we sacrificed kuti each and every time pandinozozvara mwana mukomana, mwana iyeye ndinomuzvara akafa mukoma. Nesituation yandainge ndiri apa murume ava kubata mari, ngoma ndakangozviudza kuti zviri nane kuti ndiite zvinoita kuti ndinge ndichiwirirana nemurume wangu, as long as it was a secret between me and my husband. Ndakabvuma mukoma kusiya chibereko changu ikoko kuMozambique. Ndakagezeswa neimwe mvura yainge yakazara neropa, ndikanzi ndinge ndichiisa zai mandiri. Ndapedza kuita saizvozvo, zai riya rakabuda mukoma rachochonya hameno kamwe kapuka kainge kakaita kunge kadzvinyu. Murume wangu akanzi anga achidya kapuka ikako, ndokaikonzeresa kuti ndinge ndichizoti kana ndabatira pamuviri nhumbu dzacho mukoma dzinge dzichizozvarwa mwana anenge akafa. Zvakaitika mukoma nacho zvikaramba zvichiitika. Murume ainge akandivimbisa kuti sezvo ndainge ndakaita sacrifice inorwadza kudaro, he was not going to cheat on me, but
achiita mari dzake mukoma ainge ava kuita magirlfriends emuwando. Ndaiti ndikamubvunza kuti uri kutsvaka mwana here, obva ati kwete, unozviziva wani kuti handikwanisi kuti ndinge ndichizvarisa, ndikuda kungoenjoya mari yangu. Iwe kana uchida itawo maboyfriends ako. Saka ndakazoti ndaitawo boyfriend kwava kundirova, mukoma akandikuvadza akandityora ruoko rwangu. Ndikaona kuti pano chekumirira painge pasisina. Ndakabva ndachizotanga kushungurudzwa nemurume kuzosvika ndichizodanana nefirst boyfriend uyo akazofa. Saka ipapo patainge todanana akanditsvakira imba ndikatanga kugara somewhere else. Ndakabva ndachizotanga kumurotera hope. Ndairota ndiine murume wangu tichifamba tiri musango, then taibva tachizoona mhembwe, asi murume wangu aizoti auraya mhembwe iya. Ndaizoona kuti anenge ari murume uya wandainge ndichifambidzana naye. Murume wangu obva atotanga kutofara achiti, mukadzi wangu, tariraone kuti tazvibatira mhuka yedu. Saka ndakazotiza kuZimbabwe, akandinyengerera akanditi dzoka. Ndikadzokera kuZimbabwe tikagara tose. Saka one day akangomuka achiti musoro wake wainge uchitema. Ndikati ko chii chaitika? Akati ndakarota murume wako aine demo. Ndikabva ndaziva kuti hope dziya kuzonosvika zuva richizonyura ainge ava kusakwanisa kana kutaura. Takamhanya naye tikaenda naye kuchipatara akazofa. Kubva ipapo mukoma ndakabva ndangoramwa, ndikabva kuZimbabwe ndikaenda kuSouth Africa ndikatanga kurarama semhuka ndichinwa doro ndichidanana nevarume vakasiyana-siyana. Unfortunately mukoma ndiri kuSouth Africa pano umwe zvekare wandakambofambidzana naye. Pandakaona kuti ainge ava kuda kundimanikidza kuti tinge tichigara tose, ndikazomutiza. Ndo pandakauya kuno kumhiri kwemakungwa. Ndauya kuno ndikati sezvo ndava kuno kwandiri handifunge kuti mhepo iya ingazongoramba ichinditeverera. Ndikabva ndachizodanana nemurume wekutanga akafa, wechitu zvekare akafa. Saka ndo nhau iripo. Kana ari semurume wangu imbinga mukoma. Kunyange mapictures ake awo aanoposta pamasocial media anenge angori nevanhukadzi chete, ende vakadzi vanotomuda nekuda kwekuti ane mari, but havatozvizivi kuti kuzotanga kuita kwaakaita mari inhau yekuti akachekeresa chibereko changu. So ndikutsvakawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndamboedza mapastors. Dambudziko riri pandiri nderekuti chikwambo ichocho chinotoita kuti kunyange mufundisi chaiye paya paanenge achindinamatira kungoita contact neni, kungobata musoro wangu, anototanga kutonzwa kundida. Ndo dambudziko riripo. Mapastors akawanda avo andarara nawo kuno kwandiri, mufundisi anozotouya kwandiri ava kutondiudza kuti ipo paya pandanga ndichikunamatira muchechi ndatanga kutonzwa, ndichitodumbirwa, ndichitoda nezvako. Saka chingondipa, otherwise unondishayisa hope, uchindishayisa mufaro. Saka ndinozotongobatsira munhu iyeye because ndinenge ndichiziva kuti zvinenge zvichiitika paari zvinenge zvisiri normal, asi zvinenge zviri spiritual. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu hanzi hama neshamwari vakutozviziva kuti kana ndikangoita serious nemunhu wandinenge ndichifambidzana naye anobva afa. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Ininiwo I was initiated by this other Nigerian pastor into what they call a satanic sex ring disguised as a deliverance ministry. Pandakazoti I gave up. This was pandakazoona kuti vamwe vana maSouth African avo vainge vachinzi vainge vari above 18. Umwe wacho mukoma ndakazomubvunza ndikati ndiudze chokwadi iwe une makore mangani? Akanditi ainge aine 15 years. Saka vamufundisi ava vekuNigeria vaishandisa advantage yekuti ivo vana vemuSouth Africa mari vanoida. Isu basa redu rainge riri rekurecruita vana ava. Taifamba mumalocation dzimwe nguva ndiine mamwe maSouth African nemotikari tichita sekunge tinoparidza. Taiti kana tikaona musikana tobva tachizomupa mari, tobva tati uya kuchechi kwedu. Saka vaizoti kana vauya kuchechi vasikana ava, ini ndaifungidzira kuti zvimwe kuda vanenge vari above 18
ende dzinenge dziri sarudzo dzavo, tobva tachizovaudza kuti toda kupai majob opportunities ende vaisamboramba. Saka basa rainge riri rekuzopota uchiendesa vasikana ava, moving them from one place to another, from one hotel to another, kana kuri kunzi client inenge iri kuguest house. Saka maclients awa aibhadhara mari yacho directly kuna pastor ivavo vekuNigeria. Iro basa redu rainge riri rekungotransporta vana ivavo mukoma. Ini pandakatanga kuvashandira ivo pastor vacho ndainge ndisingatombogoni kana kudrive motikari, ndikatoreswa license remuSouth Africa ndisina kana permit, ndikatotanga kutodrive. Ndainge ndotogara suburbs pandainge ndichishandira pastor ivavo. Asi nerimwe zuva kati ndichitaura neumwe musikana muSouth African kwava kundiudza makore ake, ndikaona kuti zvatainge tichiitiswa zvainge zvisina kunaka, ndikabva ndachizosiyana nazvo mukoma, even though mari yataiwana yainge yakawanda, but ndakati kwete, izvi handingazvikwanisi. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa yamahwani. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Handizivi kuti sei Mwari vachitirwadzisa zvakaoma kudaro after munhu watendeuka. Hongu ndainge ndimbori mbavha, but ndainge ndiri mbavha nekuda kwekuti ndo basa racho ratainge tichiita. Ndakatanga kushandira umwe muchinda uyo watainge takadzidza naye tose pasame secondary school. Akabva achizosangana nasisi vangu muHarare. Sisi vakandifonera vakati vainge vasangana naye uye zvekare ainge atova nekambani yake. Saka basa raainge achiita nderekuisa magranite countertops mumakitchen evanhu. Vazhinji havatozvizivi kuti mumakitchen avo vatori nematombo awo akabva pamatombstone. Tombstone kutongobiwa then robva ratodesignwa, iwewo obva wachizoriisirwa mukitchen mako. Vazhinji havatozvizivi izvozvo. Iniwo pandakatanga kumushandira ndainge ndisingatozvizivi. Mukoma ndakadzidziswa basa ndikatanga kushandira muchinda uyu. Akabva achizondiudza kuti sezvo ndainge ndiri munhu wekuziva, ainge aine secret iyo yaainge achida kundiudza. Akanditi iye chiri kuitawo kuti ange achikwanisa kuita mari nekukasika inhau yekuti iye nemufana wake natsano vake vaipota vachienda vachinoba matombstone mumakuva and redesign them. Then kana kuri kunzi tikazobata client, ndipo apo pataizoenda tichizonoisa matombstone iwawo mumakitchen emaclients. Saka mukomana ashe ndakabvuma nekuda kwekuti akati ainge achazondiwedzera mari, the same salary yaainge achipa tsano vake zvekare nemunin'ina wake. Akati ndo salary yaainge achida kuzotanga kundipa iyoyo plus mamwe mabenefits. Taimuka usiku mukoma, taikwanisa kuswera muswere wese wezuva inini natsano vake. Ndo rainge riri basa redu. Taingofamba nemotikari then tobva tangotsvaka pekupaka motikari totopinda mumakuva, kungava kuri kumbudzi, kumbare kana kuti kupi, then tobva tatomaka kuti iro dombo iro rinoita ende riri nyore kuribvisa, zviya zvekunzi munenge makavigira hama yenyu mutauni. Saka ndokusaka muchibirwa matombstone ngazvishande zviya mukoma. Taitopinda mumaruzevha chaimo, totofamba totoona kutoti apa pane tombstone rinokwanisa kuita, then tobva tachizodzokera. Tinenge tatomaka kuti pamusha wakati kune munhu here anoswera achitarisa kuti kumakuva chichazoitika kumakuva, then totosvika paya huri husiku totorova basa sebasa. Mamwe matombstone acho tinetsa kubvisa zvekuti maitotora kana mazuva muchingoti padiki padiki kuzosvika makwanisa kuzoritora tombstone iroro todzoka naro kuHarare. Takazviita kwenguva refu kusvikawo ndazowana mudzimai wangu, ndikaona kuti iye sezvo ainge ari munhu wechechi zvainge zvisingaite kuti ndirambe ndichiita basa randainge ndichiita.
ndakabva ndachizosiyana nazvo, asi kuzotendeuka ndakazotendeuka mushure mekunge tauya kuJoni. Chiri kundinetsa ndechekuti seiko Mwari vasiri kuda kundiregerera, nekuti mukoma ini ndakazotendeuka. Kana vamufundisi ndikavaudza kuti ndo basa randainge ndichiita, ndikavakumbira kuti vasazoudza mudzimai wangu, but ndiri kupota ndichinzwa maungira munzeve dzangu. Ndinotonzwa mavoices evanhu vanenge vachiti, ko wadi waenda ukanogadzirisa izvo zvawakasiya wakanganisa paguva rangu. So I suspect kuti pane rimwe tombstone iro ratakaba paguva reimwe n'anga, nekuti takati tichichera taitanga tachera mumasaidi kuitira kuti tikwanise kuzotora tombstone riya zvakanaka. Saka takati tachera kudaro ndokubva tachizoona kuti mumasaidi mainge makaiswa zvinhu izvo zvairakidza kuti munhu iyeye ndo zvaaishandisa paainge achiri mupenyu, mapakatwa, matemo uye zvikare nemapfumo nemachira ainge adyiwa nemuchenje nezvimwe zvakangosiyana siyana, achirakidza kuti ainge ari n'anga munhu iyeye. Saka takati tachera kudaro ndokubva tatombobvunzana kuti toita sei, tofushira here, but takafonera murungu akati kana handiti munoziva kuti pane client itoripo, saka itai basa muuye naro dombo iroro. Ndakariona riri right because murungu wedu ndiye ainge akatofamba kuma areas ikoko akabva achizotiudza kuti pamba pakati pane dombo randawana rinoita. So ndokubva tachizoritora dombo riya tikabva tachizodzokera naro kuHarare tikarigadzira patsva. Saka ndiye murume wandiri kufungidzira iyeye kuti ndinopota ndichinzwa izwi rake achitaura neni. Apa ndinoti kana ndikataura nemuvhesi wandainge ndichishandira, dzimwe nguva anotondipindura rafu mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Zvakangooma hazvo vedu we. Ya pakaipa hanzi ndinopota ndichinzwa maungira zvikare nevoice remunhu anenge achiti enda unogadzirisa apo pawakakanganisa paguva rangu. Ini ndinoona sekunge maybe boss venyu ndo vakatotanga maybe kutopfukirwa nemufi, ivo zvimwe kuda vakatofamba in secret vakabva vachizorasirira zvinhu zvacho zvose kwamuri. Hamene kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ngati ndichakuudzai zvekare zvimwe izvo zvaiitika apo pataifamba tichitora matombstone kumakuva. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.